Chitendero icho chakanaka. Chitendero chakabva kudenga. Chitendero chakanaka. Ichitendero chakabva kudenga. Chitendero chakanaka. Icho chitendero chakabva kudenga. Chitendero icho chakanaka. Ichitendero chakabva kudenga. Chitendero chakanaka chinobva kudenga chichidzika pamusoro pepasi. Saka chitendero, kana Mwari achivavarira kuti vanhu vanamate pasi pano, anoziva kuti umambo hwaMwari hunosimbiswa pamusoro pepasi kana kuti panyika. Ndo panosimbiswa umambo hwekumusoro kudenga. Saka umambo hwekumusoro kudenga hunosimbiswa pamusoro pepasi. Sezvamunovhura munamato muchiti chigaro chaBaba chinoera chakapoteredzwa nendaza dzengirozi dzevana vacheche. Vana vacheche ava vana vacheche vakaurayiwa pano pasi vasina mhosva yavangavapara. Saka vana vacheche vakaurayiwa pamusoro pepasi ndo vakazoenda kunosimbisa chigaro chaBaba chinoera kumusoro kudenga. Sezvo kana Peter akapiwa maki ekudenga, amunoti Peter akapiwa kiya dzedenga, akadzipiwa pasi pano ndo paakapiwa kiya dzedenga mhiri yegungwa. Peter akanzi ndakupa makiyi edenga, pamusaka pekutenda kwawaita ugere pamusoro pepasi, ugere panyika. Saka kutenda kwakaita Peter agere panyika ndo kwakaita kuti apiwa makiyi ekudenga. Kunamata kwakaita Abrahama ari panyika ndo kwakaita kuti apiwe ndaza yenyenyedzi iri kudenga. Zvinonzi ndaza yenyenyedzi iri kunamata, nesuwo tave ndaza tave kunamata. Saka kudenga kune ndaza yenyenyedzi inonamata. Ndaza iyoyo inonzi ndaza yaAbrahama. Mundaza yaAbrahama iyoyo ndo munomira ana Isaka, Jakobo, Benjamin, Ephraim. Saka mazita aya akatosimbiswa pasi pano kuti achizopiwa zvigaro kumusoro kudenga. Kana zita rinonzi Jesu, kutoti riberekwe hunge Abrahama aita muteuro, hunge Isaka aita muteuro kuti zita rinonzi Jesu riberekwe pasi pano. Saka zita rinonzi Jesu raberekwa pasi pano, ranga regara rigere kumusoro kudenga zvaro, asi kuti risimbiswe raitofanira rasvika pasi pano, raurayiwa pasi pano, ropa radeuka pasi pano. Kana ropa radeuka pasi, zita rinonzi Jesu rogoita masimba kumusoro kudenga. Saka vanhu, ndosaka Mwari vachivavarira kuti nyika inamate, nekuti Mwari anoziva kuti kune kunonzi kumusoro kudenga kwozoita pamusoro pepasi. Saka umambo hwaMwari unosimbiswa pasi pano. Ndosaka izwi richivavarira kuti vanhu vanamate rakarambwa, rakabayiwa mhiri yegungwa, rakauya rakatekeshera munyika yevanhu vatema. Saka chitendero chakanaka chakabva kudenga, sekuimba kwamaita madzibaba. Saka Mwari paanenge achivavarira kuti nyika inamate, anenge achizviziva kuti umambo hwake hunosimbiswa pano pasi. Sananhingi ava, ana anhingi ava, tingati mazwi atinganzwisise sevapostori kuti Manuero, Elijah naMozisi ndo vatinoti vatumwa vedu. Vatumwa vedu Manuero, Elijah naMozisi. Asi Manuero, Elijah naMozisi ava vakatosimbiswa pasi pano mhiri yegungwa.
zvinonzi Mozisi anopfeka jira dzvuku. Jira dzvuku iri zvinoreva ropa rakadeuka pasi pano. Elijah zvinonzi anopfeka nguo dzegreen. Nguo dzegreen aiumburuka mumuchero kana kuti mumagutwa epasi pano. Emanuero akararama pasi pano. Emanuero wemhiri yegungwa akararama pasi pano, akabayiwa, ropa rake rakadeuka. Ndosaka muchinamata zuva reFriday. Kuti muzonamata zuva rinonzi Friday, hunge Emanuero abayiwa Friday uko mhiri yegungwa uko. Saka Emanuero achiurayiwa mhiri yegungwa Friday uko, achifa uko kumhiri yegungwa uko, akabva abukira munyika yevanhu vatema. Abva apinda munyika yevanhu vatema akati zuva randafa uko iFriday, saka zuva randichamuka kunoku iFriday. Saka tichinamata zuva reFriday izuva rani? Izuva raManuero. Manuero akararama pasi pano, akaurayiwa pasi pano. Zvaingosimbisa umambo hwaMwari hugere kudenga unosimbiswa neropa repasi pano. Unosimbiswa nehwai yemakumbo maviri. Hwai ine makumbo maviri ndiani? NdiJesu. Hwai ine makumbo maviri ndiIsaka. Saka umambo hwedenga hunosimbiswa pasi pano. Saka ndosaka Mwari achivavarira kuti vanhu vanamate. Kana ngirozi dzamunodaidzira ana Andiriyana naGinatio vakatomborarama pasi pano mhiri yegungwa. Ana Magadharina, ana Abrahama, ana Isaka, ana Jakobho, zvipikirwa zvakabva kudenga zvakatomborarama pasi pano. Asi kurarama kwavakaita nemabasa avakabata pasi pano ndo zvakasimbisa umambo hwekudenga. Ndo zvakaita kuti nyika yose igoziva kuti kudenga kuna Mwari. Saka Maria, vamwe vanoti Maria ndiGabriel, kana kuti Gabriel akashonga una mai Maria, achisimbisa umambo hwaJesu. Umambo hwaMwari hwakasimbiswa naGabriel ari muna Maria. Saka ndo pamunozonzwa mudzimu unoera uchiti umambo hwemwana waMaria, umambo hwemwana waMaria, umambo hwemwana waMaria takautakura. Himini. Saka takatakura umambo hwemwana waMaria. Mwana waMaria akararama pasi pano. Saka umambo uhu hwakatosimbiswa pasi pano kuti Jesu anzi mambo Yesu hunge abata basa raaifanira kunge aita pasi pano. Hungu Jesu anga agara ari kukudenga, asi panga paine basa raifanira kuitwa kuti rigomusimbisa, ibasa rekufira nyika. Paakafira nyika ndipo paakazopiwa zita rekunzi mambo Jesu. Ndipo pakatanga kunamatwa kumitumbi mitatu, kuti muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Saka Jesu ane kodzero yekunamatwa nekuti azadzisa basa rake rekufa pasi pano. Saka chitendero chinobva kudenga chichidzika pasi pano. Chichidzika pasi pano kuti vanhu vanamate. Kana vanhu vanamata zvichasimbisa kunamata kuri kuitwa kudenga. Kana tamira ndaza panapa isusu, tamira ndaza, tinenge tafanana nendaza igere kudenga. Ndaza yenyenyedzi iri kunamata, nesu tave ndaza tave kunamata, nesu tave ndaza yetave kunamata. Himini, ndaza iri kutaurwa indaza yaAbrahama inonamata zuva nezuva kudenga. Saka ndaza yaAbrahama inonamata kudenga nendaza yenyenyedzi yatinovaka isusu pasi pano, tinenge tichinamata kuti tizoturwa mundaza yaAbrahama. Saka mukufa kwako iwewe unobvunzwa kuna Abrahama, hauende kuna Mwari direct. Undotanga watosvika kuna naAbrahama. Kana waverengwa mundaza yaAbrahama ndokutoti upinde denga. Asi kana usina kuverengwa mundaza yaAbrahama, denga hauna. Saka ndaza yaAbrahama chiko, ndaza yaAbrahama rushanga. Ndo pamunonzwa vamwe vachiti rushanga. Takatotanga kutaura zverushanga, nyaya yacho haiperi, saka kandiperere pano.